Denzel naMello vakuROORANA ka. Mari iri kuspendwa naDenzel naMello in one day yakatowanda kutokunda vamwe vanhu vakuenda kunoroora. This couple is looking perfect, like they have walked out straight from a dream. Inde malove songs ari kubuda. Zvamanje manje vari kupisa. They are trending. Fame has its price. And some people are saying mari iri kushandiswa naDenzel haisi yake, ari kutochengetwawo nemusikana uyu. Nedzimwe nyaya dziri kubuda dzinototyisa, which made me to wonder if all these accusations are true or people are just jealous of this relationship. Zvese tichazvitaura muvidhio rinori. And I'm Hasta, the professional YouTuber. Before we talk about the bad things or the good things, we must first understand the background. Who are these people? Denzel is a famous TikToker akatanga kutrenda pa TikTok nenyaya yekulipsa masong. Paingobuda song aingolipsa waitomuwana. Ende izvi ndo zvakaita kuti awedzera kuita mbiri because he was dangerous. He was dangerously consistent when it comes kulipsa masong anenge abuda. Ese ma latest aingobuda waingomuwana ari papo achingotedzera Japreza akabuditsa, Winga akabuda, Master H akabuda, chero Ningikiri, chero Silent Killer akabuditsa song inopisa. Denzel waimona achimbe papo. And the other thing futi yakaita kuti aite mbiri, it's because panamwe ma comments some of the girls which regarded him as an handsome individual or as a good looking individual ainzi yeye akapengere nezvemabhebhi. Saka izvozvo zvakamuwedzera fame pa TikTok because vasikana vakawanda vanospenda time yavo pa TikTok kudarika vakomana. And amwe wacho futi akamitisa mbiri ndeyekuti ailipsa aita masong covers emasong echurch. Wallist Mello, on the other hand, is a beauty influencer or an Instagrammer akagara achingobuda pa Instagram akapfeka zvinhu zviri class, and pamafoto ake zvainyatso kushauta the word rich pamafotos ake. Anonyatsooneka kuti munhu yawo yakapenga, anenge achibuditsa ane skin yayo yakapenga. And fortunately enough, Mello angasiri like your crushes, my buddies, my wannabe influencer ipa IG. Zvinhu zvaito display pamafoto izvi zvokuenda uku ndo yaito lifestyle yake. She comes from a rich family, anotobva kufamily ine mari. And I believe I have given you a brief background about Denzel naMello. Kwezvino ngatichitaura kuti vakasangana sei. How did they meet? I know they have already made a video about how they met. It's an exciting video. Rakatopenga video rachero rotonakidza tinyatsoteerera story yese from their lens. But unfortunately, I think Denzel and Mello didn't do a justice on the video. Havana kutaura chokwadi. They lied to you. I think vakakunyeperai. 90% of the video was true, but 10% was false. Saka let us the professional YouTuber ndakutendeka okay. I mean me, let me do some investigative journalism ndinyatsokukuprova ipanapa kuti vanaMello naDenzel vakakunyeperai. But tisati taprova kudaro pane maclips andoda mboti tiplay tichifollowa nyaya yacho. Mfeso wangu bata achi can I in fact aitaura nina chindita baby rakaipa bro chichi and ndaisa kuziva. Like I honestly didn't know you. Another one. I didn't really know Denzel actually. Like I'd seen you like on Instagram. I'd seen you on TikTok actually. I'd seen you on TikTok, but like I didn't know you like Chikutubuziva, like area, whatever. And then this gentleman, this tall guy just walks in. You see, Mello used the tall and gentleman in the same sentence. And then this tall guy just walks in. To describe her first interaction with Denzel, zvichireva kuti agara aitonakidzwa nemufesi. Ine mufesi agara aitonakidzwa nebhebhi. Vakasada kuti nyepera vanhu havaikrashirana. We all like kastori kaka kekutaura kuti ndakatanga kusangana nemukomana kana ndakatanga kusangana nemusikana tisingazivani, then we later fall in love. But this is a different story. Haisi Mhosva kana muri kuona video rinoti Denzel naMello. Haisi Mhosva kuti magara maikrashirana. Makatofitana guys.
ona chero mapictures avakarova aitoita kunge vakurova panga vari kugolf vaitoita kunge vari kurova advert repuma kana adidas makanyatsotarisa munonyatsoona kuti guys vanhu ava vakatofitana mese makapenga you both look like models pamapictures enyu memutori perfect everything zvenyu zviri perfect saka haisi Mhosva ngatichipinda futi kunyaya yesocial media life yavo. Their social media is based with romance and crazy stuff like zvawakaita pakatanga February. I personally think kuti kutanga musi wa 1 February musikana wangu anofanira kunge achiwana maruva every day kusvika musi wa 14 February. Guys, izvo hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo izvi. Kupa musikana maflowers for 14 days straight uchimupa every day pakatanga February kusvika musi wevhale kusvika musi wa 14 uchimupa maflowers. And hangozi kama normal flowers ekuti tinotora apa panonzi banana paAfrica iniswe pake ngoti tinogona kuita madhiri. Haninyatsotadza kuti maflowers aya ari special. Pane rimwe video randakaona achiexplainiwa kuti aya anogara here for long time akakosha akadaiso. Saka chimbofunga ibudget iyo yekupa munhu maflowers asingadyiwi. Deongori usavi hwekumba yekuti kana vapedza kupiwa zvimaflowers then obva vaisa mupoto vokanga vodya. It was going to be better. Saka izvototaridza kuti zvinhu izva zvakapenga. Ndosaka ndataura kuti their social media is crazy. Social media life yavo yakapenga. And apart from flowers hazvisi crazy futi sezvavakaita semadate avanoenda kudate. Vanogona kuenda kudate kuindonesia uko kuenda kuindonesia for a date. Mari anoshandisa padate yakafanana neyekuti iwe wakaipiwa unogona kutanga project yehuku wakatogadzira zvikwere pamari iyoyo nekutotenga chikafu chehuku chacho futi. On top of that, tiri panyaya idzodzo dzesocial media, Denzel akachinja zita reYouTube channel yake from Denzel Official to Denzel and Mello, and akabva abuditsa EP remasong eLove ari dedicated to Mello, and this is zvandinofila mumoyo hana inorova pese pandinofunga nezvako ndiwe urimo mumoyo. Imwe futi yakapenga inonzi ndiwe pepe akuchina chinhu chimwe. Ndambokupai kabrief kesocial media life yavo. Kwezvino ngatichipinda pamacritics or the controversy surrounding Mello and Denzel relationship. Vamwe ndovakuti Denzel naMello izvezvi vakatsamwirwa nenyaya yekuti vane mari. Vanhu havadi kuona munhu ari successful. But vamwe vari kuti tinotsamwira nyaya yemari tikatsamwira nyaya yatapiwa wedu ari kupi. Tapiwa ndiye akamboimba futi song naDenzel. Akabva arova futi. Tofara tasangana asi musadada. Hello bangwana. Vagara vachirova mangoma vairova zvimaremix zvavo vese kana kuti zvimakavha zvavaita zvese zvakapenga. Ende Denzel natapiwa futi vanhu vanga vakufungidzira kuti vari murelationship vanenge vanodanana, but vachidanana kudaro vanga vasina kunyatsotaura official kuti tinodanana here. Zvaita kunge zvemakuhwa kudanana kwavo. Ende pavaimboposta amwe mapicture aya akapenga ekuti vanenge vakangorova kumwe kuhagana kuya kunotaridza kuti kuri intimate, aita malikes akawanda because vanhu vanenge vachiti murora wedu, asi Denzel hausi kuda kutiudza. Ndofunga uruda kuwana nyaya yekuita ubhishu, that's why usiri kuda kuadvita zvinyaya zvese zvingotaurwa navanhu pasocial media. Pachiona imanje pazvakazonetsa futi ndepekuti Denzel akazoenda kupodcast yaDJ Ollah akavunzwa pamusoro patapiwa obva ati Denzel, what is your relationship with Tapiwa? Is he your cousin? Is he your girlfriend or just a friend? We want to understand on that one. Yeah, Paghetto. What's your relationship? Because it all. How related are you? How? Guru. Yeah. So many people think kuti ibe bravo. What? Neuda which you eye contact. I think. I understand in terms of kushanda plus it's content. Yeah. Sometimes you do that deliberately. Yes. Nina angu personally Hasta the professional YouTuber, I think kuti Denzel agoita ngamboita kakusiyana natapiwa tatisingazivi edu relationship yavo, kuda vatozi makazini kuda vaidata, but nyaya yekuti tapiwa akazoenda kuAmerica ndo zvandofunga zvokuti danga vasinoenda kuAmerica ndofunga vakamborwa time yakareba vari vese. Ndosaka takazoona Denzel ane vamwe mabhebha aibuda nawo nechichi pasati pauya Mello. Asi pakazouya Mello manje
pakazotanga ma1 izvezvi kuti Melo vanhu vachiwedzera kumaka futi nekuita seka. Pane live imwe yakaita anobvira ngadana nomwe musikana kana pinda nechipo anga mazita John ndakatangodana naye mina mangu madzenga yesandepedzana. I think vanhu yesa ndakadana nao before, they're just preparing me for you. Did you love them? No, So you used to tell them that you loved them? I've never told anyone that I loved them. You're the first love, the love of my life, the apple of my eye. Why do that? Why you might bring you? But it's not in that sense. Like, hope watch a relationship in a bit. But no one every day. Wasn't a problem now. They don't want to be like we to Bruno, but Betty, after live yaitwa screen record yazopostwa futi patiktok. Takaona vanhu vachinyora some comments like mari inoita kuti ukwenye munhu kumus. Sure. Imagine your ex calling you Betty. Nasitapiwa avanzenga. I like maturity inatapiwa. I deserve it twina. Chibva imarorana handika because Zimbabwe haikanganwe. Ndo hamwe makomenzi ainyorwa nevana. But vana ava zvavakatoitawo zvekutonyora makomenzi zvaitova nani than umwe musikana akazobuda futi pasocial media achituka Denzel naMello. Rolling on TikTok then ndabva ndangodhuma naone video raDenzel inonzi Mello nekukumenenge machi. Muchiti hanzi nizotapiwa Bete tapiwa this. Imi life yenyu kunyanyoshamsira chiko zvokuti munosvika pakutuka tapiwa namahuri. Saka musikana uyu akazosungwa because akazotaurisa nekumwe kunhu kwasina uswera. Anga kutaurisa nezvimwe zvinhu zvisina basa zvokuti anga kuita unge akuita ya cyberbullying yekuti akuchituka vana ava kuita unge pane nyaya yavaita inoshamsira. After all, everything was blown out of proportion. Denzel never mentioned zita ratapiwa and Mello anambobvira ataura kuti zita ratapiwa zvinhu zvakashata. Pakangotaurwa zita ratapiwa naMello aitoverenga imwe comment yanga yakanyorwa nepamwe paingoreply vanhu kuti mutore Denzel wenyu wamukuti kwanzi siyanai naye. Saka izvi zvakazoita musikana uyu zvokutanga kutaura amwe mazivauga akutukwa vabereki vevanhu. I think vamwe vanhu futi vari kuti kwanzi indakazoti I think zvoita nge ndane side. Vamwe vanhu vakutoti anodeserva kusungwa kwaakaita ikoko. And asi kune vamwe vanhu vari kumudefenda maenemies ayaya aDenzel. And Denzel akabva nyora pasocial media kuti insulting me bo, but insulting my parents over something I never did on a public platform is crazy. At the end of the day, no one is above the law. Manyaso zvinzwira, no one is above the law. Saka vana devanga vakangwara saHasta the professional icho. Hasta hatuki vanhu anenge achipresenta nyaya sezvairi. Handidi ndituke vanhu ndite vavengi nechi. Ukazona ndakutuka handofunga nenguva iendera. But handisati ndambotuka munhu sofa. Techingotaura zvinhu zvazviri. But izvezvi toda mboona kuti relationship yaDenzel naMello iri kuenda kupi. So where do we see Mello and Denzel in the future? Okay, two things may happen. It's either vacharorana or it's either vacharambana. The option one, vana kana vachidoti varorane vakaramba vachikontinya zvavo kuita izvo zvekuti Mello akatukwa Denzel anototsamwa toti handisi kuzvida zvamukuita bhebhi rangu ndoda nemwoyo wese. Ende Mello futi achida Denzel nemwoyo wese. Vakaramba vane attitude iyi vanorarana. Ende futi kana vakati futi off camera zvisiri zvekumboti zvecontent zviya zvekuti vomboendawo out zveoff camera vachidiscussawo maweakness awo tini bhebhi ndine weakness yakadai so ndoda kuti dai so tigofamba zvakadai so vachinyasokuzivana vakanyasozivana vakanyasostadhana futi totozoti tatopindawo vanhu vakarorana. Or the second option ndeyekuti vanogona kurambana and end up like any other social media story dziya dzamunoziva tombotaura kuti ninkiri akazodai so. Saka it's either vanororana kana kuti vacharambana pana pasocial media. Vanhu vanooderera but vakaramba futi vari vese vakarorana that will be good. Ticharamba tichinakirwa tichiinspirwa nekuona zvinhu zvinodhura zvavanenge vachisa mavidhos avo nekunzwa amwe mangoma ana baby ndiwe
pepe akuchina chinu chimwe tinotoramba tichidza amwe mangoma. And guys, thank you for watching Hasta TV. Toda kuudza kuti munhu wese ucommente anything indo reply macomments ese. And vasina subscribe mucharuzira pama updates echannel rinori. Hasta TV ndofu